Hey, Mr. Ganibis. Hey, yo sata. Tauya nerimwe staira. Ameno vanobatikana. Foreign bandit. Mirai 55. Namba isinganetsowerenga. Tende kumunda. Ndinoshandisa unyanzvi Ganibis pakuraida machuni handimiswe nemabhambi waudze kuti kwandiri masitupiti ngavanyarare vanoimbei dai pasina plot vasingaraide machuni ngavanyarare vanoimbei dai pasina ningi vasingaraide machuni stage ndinoiteta pandinopinda teresi rinongosheka vakanetsa kudhara ipapo Ganibis ndanga ndisati ndapinda ndosimbisa zvangu zvemabhanditi ndakatyora zvangu pakoneti mabhebhi wobvunza kuti chi ndoti uyai kuno ndokune connection mangoma ndakutanga nhasi saka marasa mutantarisira pasi nekuti mukada kutarisira pasi muchanonoka magumburwa masvika Ganibis ndiri mutara Ganibis ndiri mutara ndiri pa high level inene ndiri mutara ngavanyarare vanoimbei dai pasina plot vasingaraide machuni ngavanyarare vanoimbei dai pasina ningi vasingaraide machuni ndinoshandisa unyanzvi Ganibis pakuraida machuni handimiswe nemabhambi waudze kuti kwandiri masitupiti vakarowa zvemafreestyle zvedhobho wanobva wafunga kuti watondiita bho kana wafunga zvekumakana neni ngawauye tingomakane iri fongo Foreign bandit Mirai 55 namba isinganetsowerenga 510 15 20 25 30 ngapinde murori tende kumunda mabhambi nawashandisa zvakaipa ndini Ganibis ndinenge ndiri mumashure nechamboko futi chamboko ngavanyarare vanoimbei dai pasina plot vasingaraide machuni ngavanyarare vanoimbei dai pasina ningi vasingaraide machuni